Tinokodokeza mabuja kanaka tauya Nhau dzanyasi musi womuvhuro zuva rachimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waChikumi. Tiri kuti makorokoto kunyika yeMozambique yatsvitsa makore makumi mana nosere okuzvitonga kuvanhu vatema makorokoto idi. Ipapawo pokare tiri kuramba chinorangaridzana takuerenga mazuva asara makumi mashanu nosere kuti tisvike zuva rosarudzo. Palibe chisvino rekai tigoringa kuona kuti zvinopera zvakaita sei, tiramba tindohwira kuti nyika yedu iite zviri nani. Munhu wadzanyasi tikutanga nonyaya inorwadza kwedu no. Pano varume vairi, mikweshwa imwe nemakore makumi mashanu nomairi, mumwe makumi matatu nomasere, vaendesiwa kudare dzimhosva ipapa kuti vagopamba mumwe mubvana ana makore mana chaiwo ari kuchikoro kuECD. Mubvana uyu kwai vagomupamba paaibva kuhuru mutumba pamasitoropo, akamupambayo kwakumubhinya kasingaperi, wakazobatana kuti wamusunge kuda kumuuraya. Kwai muzvinabhizimusi akaita kuti abatiwe mubvana uyu angati nyakumupamba uyu anomupa churu chibodzi nomazana mashanu zvomari yekuAmerica, $1,500 US. Zviri kuita kurwadza. Ipapa wagonzi wachabenuka kudare rodzimhosva zuva rochigumi mwedzi uri kuteera uyu. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvitekera sei. Aidi pakaita kunyangariwa. Bato roCCC kureketa kuno raita zvisvinu, raenda kumapurisa rikabva ramangarira vanhu vanosvika makumi mana nomubodzi 41 pachirungu kuti wakaita zvokubiridzira kuti wapinziwe noZEC kuti vanhu vebato roCCC. Ipapa watonovhurisa dhoketi rawo rinonhamba inoti RRB 5585161 kumapurisawo pakopi. Ticharamba takaringa kuti wanenge wachiipedza wakaita sei ipapa. Zviri kurwadza pokare kwai vamwe vadzimai wanamai wokulupane izvezvi warorera kuburitsiwa muzvirongwa zvokudiridzira zvomairigesheni zviya zvirikweikweyo. Kwai nokuti varume waongo bato roCCC. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvii zvichaitika, asi muZimbabwe itsva zvinenge zviripo paizvi zvokudandi izvi. Nozuro uno wachamisa wangu warimo muSouth Africa muno wari kuparura zviri pamutemo chirongwa chokuti vanhu vari kunze kwenyika vanenge vachibatiwa sei nehurumende yavo inonzi pachirungu diaspora policy. Ipapa wagotoreketa kuti vanhu vari kunze kwenyika ndiwo hwaro hwakaita kuti bato rirambe rakasimba. Kwai vanhu vari kunze kwenyika ndo wagobatirana kuti waite chihwirangwe chekubhadhara mari dzese dzaidiwa dziya kubhadhara kuti mutungamiri webato pokare nowamiriri mudare reparamende noseneti wese waida kunzi wapinde pakupinda pasarudzo wakone kupinda. Idi torova manje hatichiti makorokoto makakona. Ipapo pokare wagotoreketa wakati iwo vanhu vari kunze kwenyika ndo vanhu vanoita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka wanda utoti warambe wakaita kubatiwa sosai chaiko. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Chedu kuramba takaringa pazvinenge zviri kuitikapo. Woboka ronyika dzokuIropu EU wagoreketayo kuti hurumende yawakoka kuti ikauye moringe zvatinenge tichiita pasarudzo inonzi pachirungu election observation. Rekai tigoringa ipapa kuti zvii zvinenge zvichiitika. Tichamirira kuti pawanenge waringa waona zvaitika zvese wazonyora gwaro rawo kuti rinenge rakamira sei. Apa Citizens Agents waita gokunyepai kuti wari kuti iwo vanhu wese wakapinda mukuda kupinda musarudzo wari webato roCCC kunyanya ngavaende munzvimbo dzavo panzvimbo dzese dzokuvhotera waite kuti zvibatike kuti ndopapi inonzi pachirungu polling station mapping. Rekai tione ipapa kuti pane chere pachasara, asi tiri kuimba kuti zvinoita zvakanaka munhu wese akandoita chihwirangwe zvinoburika zvisvinu zvakanaka.
Xavier Kasikuwere Tyson agonyorawo tsamba yache ari kureketa iye kuti vanhu vache vanenge vakamumirira vanenge vachimubatsira mukuita kwache zvokutsvaka rutsigiro ndivo Tamuzembi, Alinaka, Jacqueline Sande, Lloyd Musipa, Munyaradzi Bwanya naMunyaradzi Midzi. Unobva waita kuona kuti aiwa palibe kuchinja kuripo nokuti vanhu vawese ndo vanhu wabodzi wanga vari kutsigirana vamunangarwa. Unobva waona kuti aiwa palibe kwatinoenda naiye yuyu. Tafara chaizvo tichinyepiwa kuti vanhu vaya 38 pachirungu wokunyatsime wakasungiwa masondo apfuuraya wachinzi kwaiwa vhiringana nowanhu wofazi waye ipapa kwaiwa gopuwa bhero nyasi kwairo madhora okuAmerica 30 pamunhu mubodzi wagonzi pokare wagoende komangara kumapurisa okuchitungwisayo kabodzi pamwedzi. Toramba tichizvitenda kuti wakwanisa kutakaniwa wakabuditsiwa mujere. Taakundomirira kuti ipapa nyaya yacho ikandiwe kunze nokuti iribe kana musoro. Pano makwai atanyepiwa okuti kwai izvezvi bazi rinonyoresa vanhu kuzvahwa kupa mapasipoti pokare inozvitupa pokare ino vanenge varoorana vaya vachibva vapuwa zvitupa zvokuroorana kwai zvese zvambomisiwa izvezvi zvikuribe chiri kupuwa vanhu. Heno kuti ichokwadi chete kana kuti manyepo tazvibata ba kuti zviri kutekaira sei. Watamboedza kubvunzawo ikweyo waribe kuti nyepa kuti chii chiri kuitika wandoti tichazokunyepai. Saka tichandoramba tichibvunza tichizokunyepai kana zvaburika pachena kuti zvii zviri kuitika. Ipapa kwai mhosva yacho iri kuita kuti zvireke kubuditsiwa zvese izvi inyaya yekuti vanhu vakaisa mari dzavo ikweyo dzakajiwa dzese. Zvakaita kuoma wakomana. Maridzo palibe kana ari kuziva kuti chii chiri kuitika nokuti vanhu vakanga vari kukweretiwa nehurumende wese waakuti aiwa tiri kuda mari dzedu ndosaka zvamira kubhadharwa kunadziwa kureketa kuno. Kambani yomugodhi yoRainmine izvezvi kwai pari kufungidziwa kuti pane vanhu 5 vakapfira mumugodhi maomo zvokutoti vari kufunga kuti woita sei nawo mitumbi yacho. Pakaita kunyangara takaitirambe takaringa kuona ipapa. Nyika yedu idi inotoda kupindirwa nayawe chaiko nokutoti zviri kuitikapo zvakaita kutyangara. Izvezvi hurumende yeBritain kwai yakuramba pokare marezinesi edu orata aye okutyaira dzimotika. Unobva watoona kuti paribe chisvinu kuti ufunge kuti chii chaizvo kwai ipapa aiwa kwenyu kwakunadziwawo marezinesi masvinu akaita so vamwe wese pasi rese. Saka maakufanira kutoti muuye neivayo kuti tibvume. Unobva waona kuti palibe kwatinoenda. Rekai tione kuti zvinoramba zvakadandochereka kana kuti tichasvika patinokona kuitirana nawo zviite zvakanaka wabi yedu wareka kugotambura. Kureketa kuno makwirire anoita zvinhu munyika medu hede wakambozama kunyepa kuti aiwa tiri kubva tabatanidza zvokwira komari yekuAmerica anoyo munyika wachida kuti zviderere. Aiwa wendo huno palibe kana chisvinu. Mwedzi uno watiri uno kwai makwirire anoita zvinhu wakabatanidza mari yekuAmerica neZimbabwe pagore nepagore aita 140 176% pachirungu. Ndipo munotoona kuti pakaita kunyangariwa zvokuti dai wangu vari kuisayo mari yekuAmerica yega yekuZimbabwe yega ndipo maitoona kutoti kabanga kutosvika kana 500 chaiwo omakwiriro zvinhu pamari yomunyika iyi. Pakaita kunyangara. Asi rekai tigoona kuti zvinopera zvakadini. Nyasi tafadziwa taitiisa kuita kubuditsiwa zenze kututuma chaiko nowakomana wedu wokiriketi wakuwa bhora zvaita kufadza wakabva waita kuti America iite kubuditsika yese. Yaita mhanyo inoita 104 chete. Isusu tanga taita mhanyo inoita 400 anosere. Tafara chaizvo. Wakomana wedu waita kubana bhora kwete mbichana nozvitanda zvawozvo. Aiwa wachiita kubana chazvisvinu. Sean Williams abva aita mhanyo inoita 194 174 pachirungu. Ndipo munotoona kuti pakaita kunaka chaiko. Apa izvezvi America kuija kwataita nomhanyo inoita 304
ndisu taita waripo chipiri pamusoro-soro pasi rese kubvirira pakatanga kutamba mutambo wekiriketi kuhwina nomhanya yakawanditsa kudari. Aiwa, ndozvo zvinhu izvi tinoramba tichiti pamberi nazvo. Tinenge dziri kuitika pasi rese. Bato roENC ragoreketa iro kutoti kwai vanhu vari kuuya munyika medu waribe mapepa waakuda kuvhiringa nyika yedu. Rekai hedu tirambe takanyarara tigoringa kuti vanenge vachida kuedza kudini nawo. Apa wareketa pokarewo hurumende yavo kuti kwai vanhu vanosvika 46 46 pachirungu wakabatiwa wakapfa nochirwere chomanyoka chokorera. Wari kusaya kuziva kuti yakabvepi mhepo yacho chirwere ichi. Aidi unyehu kana hwatenderera zvakadandi hunoita kuhwadza, asi tinoramba tichindoimba kuti chinokasika chakuwa. Kamushonga kaya kochikosoro kari kubva kuIndia kanetsa kunyika dzokumadokazuva kuAfrica ku kari kuita kuvhundutsa idi. Ipapa kwaiwa pwere wari kuramba wachindogwarashiwa zvokuti nyika zhinji dzokumadokazuva dzakutokaramba kuti kaseenzesiwe kana kutengesiwa. Apa vanhu vari kukada zvakuti kunyanya nokuti kakachipa asi zvinochipa zvinodhurapo kare. Unodaba kuti ugotenge zvakachipa zviva zvagwarasha mupwere wako zvisvinuba. Rekai tigoona kuti zvichapedziwa sei izvozvo. WomaJerimani hwagoreketa izvizvi kuti wari kuramba wachiingidzira kutsvaka kwawo Marcus Juste iye uya weSteinhoff. Rekai tione kuti wachamuboya chere kana kuti wanotadza kumuboya, asi wakandomuboya aiwa ngaapfikiwe zvisvinu. Akatoti hwadzawo nesu ino kuti zvaakaita zviribe kunaka. Nyika yoChina izvezvi yareketa iyo kuti aiwa iri kutsigirana nohurumende yawa Vladimir Putin yokuRussia. Kwai zviri kuitika zvokunetsana kwawozvo aiwa kutungana kwedzomudanga dzinondoramba dzindosvika pakunanzvana basi, nyangwe dzikambotukana tungana dzinosvika pakunanzvana. Rekai tione kuti zvinenge zviita sei. Tikaringa dzomutambo kuSouth Africa anonzi Sibunkosi anotambira chikwata choBlue Bulls kwai anzi tekaira Mhanduwe pesanisai muchienda chakudaiba wino. Ipapa pari bari kuziva kuti akuendepi. Rekai tigoringa kuti anenge achigodii, kana zvaitika munondoziva kuti tinokunyepai. Chikwata choWest Indies nyasi chavhiringidziwapo kare nochikwata choNetherlands. Taita kufara idi wakomana zviri kureketa kuti aiwa taapa musoro-soro chaipo pokuramba tichienda mberi isusu kuti tiende tikuda kutokuendawo kunyika dzopeserese dzokiriketi idzi dziri kutamba. Aiwa, kana zvaitika zvakadari tinoita kufara. Tiri papo mabuja kwanyasi tadipfama isu. Ndini wenyu MhanduweWeNhau.